Makutobuda makuenda. Ya, ndatobata mabhoro. Ndatokushedzei ndikati madam boss wenyu vanga vari pana patodriver vakauya vakasiya mari iyi. Ende vasiya mari iyi. Oh, vauya nemari yangu. Saka ini ndandati mungobatane apa. Moenda zvenyu kunomwa doro. Iwe ini ndakanisa mari yangu yese. Then iyi ndandatocreata order yamama kumusha uko. Mama vedu, vamwene vangu kumusha uko. Eh? Eh, mama vedu, mama vangu nemi imimi. Vamweni vedu, vamweni vangu kumusha. Aiwa, ucreate order nemari yangu. Ini ndinonomwa doro. Hatina kubva watumira last week. Inza ndatobata mabhodhoro. Ah, kutumira last week kune basa rei? Iyi surprise woza weekend ya mama yekuti vatenge kana kahuku nekadrink ende vanofara. Woza weekend yechiya uite surprise kamari isiri yako. Imari yemadhiri yangu. Yepay ndakakupa, pay handina here? Handirambi ipapa, handirambi nyange pakauya munhu akabvunza, ini handirambi. Makandipa pay. Ha, pay makandipa. Mari yangu yemadhiri. Aiwa, ai ai. Aucreate order nemari yangu. Unonomwa kandi kunoenda kubhawa ndeyangu, iyi ndeyangu kandomwa ndo. Muri kuona mari iyi? Uyu munamato wamama vanonamata everyday vachiti mwana wangu, mwana wangu ari kwakati kwakati. Zvinhu zvake zvimufambira. Hamuzivi kuti zviri kubva kupi zvimapesi job izvi. Saka iyi mari iyi ndichivatenda kandichivapa mari yepi? Iyi ndeyangu kuti ndimwe ndeyemadhiri. Ah, Wakunonipa hasha manje. Watumirai mari Ah, musina wakunonipa hasha manje. Aka Usada kunipa. Oh, ndirovei. Aiwa, unonyatsozoda ndimbokurova. Usada kuona mwana kune mari isiri yangu. Ndatumira mama vedu kumusha uko, ndirovei. Oh. Dama iri riri apa. Usada kuitwa mutsvene nawamwene uchinzi uchengeta Ndaida mwana kutwa unotora mari mutsvene isiri yako. ndichitumira kana mama mama vangu inini vari uko. Manje ndikuti iyi uyu munamato wamama uyu. Saka ndakutoti titoatumidzira. Ndatobatanidza nekamari Usada kangu kuitwa muroora kandandida mutsvene uchitora kugadzirwa isiri musoro. yako wanzwa. Usada ai handineni kuti waenda kugadzirwa watobatanidza neyako. Kana wangoda kutumira wamwene kusurprise, tora mari yako ndipe yangu yemadhiri. Aiwa, Iyi pay yandakakupa hunza kuno. Ayo, iyi ndo iri kutoenda manje. Iyi imi munoenda Apa kunomwa iyi wakundikoniwa makurumidza kudzoka Usada kubva kuitwa mukadzi kubhawa. mutsvene. Chete. Iwe, wanzwa. Ndinofanira kutanga kufara ndini murume kwete kuda kufadza vamwene uko nemari isiri yako iwewe. Mama Yemadhiri angu vedu, ini, yepay mama ndichikupa. vedu, mama I vedu. know that mama vedu vakabereka inini. Eh, vakabereka imimi asi ndimama, ndimama. Imari yemadhiri yangu yakuti unzwa hasha Kuti madhiri aya avepo munamato wani. Takavapa yawo, takavatumira yawo last week. Iyi ndeyangu. Vatumira vasina kutaura kuti ndine nzara. Unomwa makasu. Kobva vatumira vasina kumbotaura kuti ndane nzara kuno. Surprise Handiite yamama. zvesurprise ini kana ndisati nda Woza weekend ende mama vanonofara nhasi. Ndozvaunoita Vanonyatsotenga nyatso handirohwe kakoko ka kavo. wakuita zve wakuita zvaunoita. Aiwa, rova oh, dama iri rape. Rova. Chaona musando hututa. Chaona musando hututa. Asi ini ndiri kutumira mama vedu. Aiwa, apa ipapo wandikwereta. Musandikwereta Aiwa, mari yekutendera. Watondikwereta.